Runako rwesvava idzi chaiva chisionekwi. Pavakanatsa kurangarira kuti vacheche ava vazvarirwa rufu, vose Makanaka, Siziwa naiye mutumwa Pavi vakachema misodzi. Mutumwa akarega zvokuchema ndokubva ati kuna Makanaka, Ko mapatya ose anosifanana kudai here nhaiwe Makanaka? Makanaka akati, Kwete mutumwa, iwe, ini kana naiye Siziva uyu patakazvarwa tiri mapatya hatina kusiyiwa nokuti takanga takanaka, ingari chete yokuti takanga tine mumhi mudiki, zvikanzi ava vakuru ngavachiurawa. Zvino vaviri ava vazvarwa nomukadzi wako Siziwa vakaenzana pamakuriro napamaumbirwo omuturu wavo. Mutumwa, vadzimu naMwari vatipa muedzo mukuru apa. Siziwa akati, Chivakai imba mukati medondo lino ndivalere vana vangu ava ndiri ndoga kusvikira ndayaruka. Shamiso akandiitira shanje paakandirova dumbu achiziva kuti pavachaurawa mapatya iwawawa ini ndichakura ndine bundu rokugara ndichingovafunga. Ndiye akarova mimba yangu nebvi kusvikira mwana mumwe chete ari mudumbu mangu aparuka kuita vaviri. Ndiko saka maona ndazvara vaviri kudai. Zvino ini ndichatsvaka n'anga ichabatanidza mwana uyu kusvikira aita mumwe chete zvakare. Makanaka akati, Izvi shamwari uri kurwa nezvichiri kure. Iwe ndiwe wapara mhosva yokuzvara maparya. Chiteerera murume achigura nyaya. Ino yatiri inzvimbo yorufu. Musakangamwa kuti tiri musango reCheshumba. Kunyangwe kwaidzirei yaurawa nomurume wako uyu, hazvirevi kuti zvimwe zvikara zvose zvapera kana kuti zvaparara. Saka nyaya hadzifaniri kuredzwa. Mutumwa akabva ati achigura nyaya, Ichokwadi kuti tikasvibirwa pano tose tatoparara. Tibetsereiwe Makanaka, ungatipavo zano ripi pamashoko makukutu akadai? I nyaya dzakadai mutumwa dzinonetsa kupindira. Kuuraya kana kurega kuuraya zvakangofanana. Panyaya yemaparya pfungwa dzangu ini wakatodziziva kare gore ratapfimbana paya tiri kugona kumusha kwangu. Takawirirana isu kuti hatifi takauraya maparya edu. Uye izvozvo ndizvo zvakatoita kuti iwe neni tidanane. Chete kungoti nguva iyoyo mutumwa hatina kuzomborangana kuti mapatya achoni tinozoararamisa sei. Mapatya anourawa chete kana vanhu vakangoona achinwa mukaka pana mai vavo. Ndipo kapa vanobva vaziva kuti vana ava vaviri haasi mumwe chete. Mutumwa ndokubva ati, Iwe Siziva, hazvigoni kuti vana ava uvarere vakadai vari pamwe chete, kutovaparadzanisa ndiko kuti vagopona. Siziva akati, Apo watonga zvakarurama. Ndinofara murume wangu kana uchiwanza njere pakuvavarira kuti ini mukadzi wako ndifare. Tikaparadzanisa vana ava kuti uyu kwake uyu kwake, zvokwadi zvokwadi zvamazviro kwazvo tinenge tatovapa upenyu busingaperi. Apa zvichatinakira. Mutumwa akati kunun'unu kufunga ndokubva ati, Siziva, rega kuridza chikwee usati wabira rwizi, unorumwa. Unogara sei kuti ukwanise kuyamwisa vana vaviri pasina anozviziva? Unenge wakaviga mumwe pai, muhapwa, mushashiko here kana mudengu? Unomuvigisa kuna ani anoda rushambwa rwakadai mumba make? Ndiani waunoziva iwe angakwanisa kupa mumwe mwana mukaka asiri wamai vake? Misodzi yaSiziva yakatanga kusinira ndokuyerera. Mutumwa akabayiwa mwoyo achitarira mukadzi wake achichururuka misodzi. Achitarira Makanaka akadzikamisa mwoyo achiona mazamu aMakanaka achichururuka mukaka paanga akazvisungirira negavi muhuro make achirangarira kuzozvisungirira mumuti wakanga wakakwira mutumwa pavi uyo akanga achitiza shumba. Ivo vana vaiva vochema ruzha rwaizadza dondo. Pfungwa dzamutumwa dzakayerera dzikachururuka mazano. Mutumwa akati kumadzimai akanga akabatira navana, uyu wake uyu wake, madzimai, imi zvomoita ndezvokudai, chiyamwisai vana venyu tifambe. Siziwa akayamwisa umwe mwana, Makanaka ndokubva ayamwisa waakanga akabata. Vana vakayamwa vakayamwa vachikasva mukaka kuita wokusvada ngavo imi. Iya Makanaka akanyemwerera akatarisa mutumwa, ndokutarisa kasva vakaiyamwa, ndokutarisa mutumwa, nokune rimwe vodivi iye Siziva ndokudzatuka nenyemwerero achivona wake womwana achiyamwa zvakangonaka. Vese vari vaviri vana vakanga vava kutoyamwa mukaka, uyu pana Makanaka, uyu achiyamwawo pana Siziva. Mutumwa raingonyemwerera. Mutumwa ndokubva rati, Makanaka, mhiko yatakaita gore rekupfimbana kwedu paya patakawirirana kuti tichararamisa maparya edu kana tikange taapiwa nanyadenga kana vadzimu, zvino yava kuchizozadzikiswa. Tarira uvone vadzimu vatirongera zvose, kana kuri kuti tine hana hedu dzakasimba. Zvino tinadzo here hana dzakasimba nhaiwe Makanaka? Makanaka akati, a zvose isu tatogadzirira, chinovuya chinovona isu. Siziva akakatyamara achivona zvaiitwa naMakanaka zvokuyamwisa umwe mwana. Zvikanzi naSiziva, ko zvaita sei? Chokwadi mwana ari kutoyamwa mukaka pana Makanaka here nhai vedu wee? Zvino angararama here nomukaka usiri wamai vake? Mutumwa akanyemwerera ndokuti, Siziwa mukadzi wangu, chinyarara, misodzi yako yapukutwa nedenga. Chido chako, chido changu, kana naicho chido chaMakanaka chazadzikiswa. Chero uri mukaka womunhu akanaka saMakanaka akanaka, zvokukwanisa kubuda mukaka unoraramisa rusvava kudai, mwana wedu anotorarama. Wemombe chaiwo mukaka unogona wani kuraramisa mwana. Kana zvirizvo zvazouraya mwana wedu zvomukaka usiri wamai vake, bva ndipo payakapototi zvatikona nyama yegakava. Tarira uvone Siziwa, madzviti pachinyakare aitapa mvana zhinji vacheche vachisara vachirarama nemikaka yamamwe madzimai. Midzimu yedu isu yatotipa Makanaka uyu, iye wevo Makanaka. Midzimu yedu yatipa Siziva uyu kuti ivone kuti tairevesa here kana kuti taitamba tiri vadiki pataipfimbana tichitsidzirana kuzochengeta nokuraramisa maparya kana midzimu yatipa. Makanaka akati, unoreva zviro kwazvo mutumwa pavi, chikomba changu. Midzimu yedu ndiyo yakatitakudza zvose izvi. Dai kufunga kwedu kwaivengwa navadzimu hataizombovona nazve uye hataivona mashanji akadai aya tiri tose. Iwe mutumwa wakatapiwa namadzviti ukadzoka. Inivo Makanaka ndakambowanikwa kwandakanga ndawanikwa ndikadzoka. Zvinoka ndizvo zvacho zvasaka kuti tichisangana mukati mesango rino kuti tigozvara kuraramisa nokurera maparya. Idapira hunanzva romutakunanzva, nzwira pamuviri tsvimbo yaro yedapi. Tinoenderera mberi muchikamu chinotevera.